Vadikani tinokukwazisai nhasi tinoti manhero akanaka kwamuri. Tadzoka futi nediscussion yedu. Tiri kungodiscassa generally. So yeah, I hope kuti zvinokuitirai zvakanaka uye kuti pane vachabatsirwa nazvo. Saka tinokutendai nekuteerera nekutisapota nekushare nevamwe nekusubscribe futi kuti musazomisa zvinenge zvichitevera zvacho. Yeah, saka nhasi ndiri kushare from Hebrews 11 verse 4. Inotaura kuti by faith Abel offered to God a more excellent sacrifice than Cain, through which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts, and through it he, being dead, still speaks. Saka vhesi iro rine simba zvakanyanya, like it just spoke to me kuti izvoni tinoziva kuti like tinonzwisisa kubva kudhara kuti maparidziro azvinoitwa kuti ndekuti Abel akapa chibayiro chakakora like chakasimba, maybe chaipenya whatever, mhuka yacho yaakapa yekuti obviously yanga yakasimba ichinyatsoonekera pamberi paMwari, which is good of course. But ndakanyatsofunga nezvazvo ndikati I don't think it's only izvozvo chete. You'll be surprised kuti tikazonobvunza Mwari kudenga, pamwe Cainwo nezvibereko zvacho zvaairima zvakakora hapana. But nyaya huru yatofunga kuti yanga iripo ndekuti shoko raMwari kuti hanzi Mwari vanotarisa mwoyo. Hatisiuza kuti mwoyo waCain wanga wakamira sei kuti chipo chake chiramba. Pamwe munhu aipa achigunun'una kuti Mwari anongotipanda zvinhu zvasinamboshandira, bla bla bla, ndazonzi zvikazoti nemwoyo unogunun'una uya. Hapana anoziva, iwe ndo anoziva kuti why chibayiro chakaramba. But I just think kuti anogona kunge anga asinambopa chibayiro chake nemwoyo wese, like kuti asinamboperera nemwoyo wake. Saka zvinonzi Abel, Mwari vakaapuruvha chibayiro chake. Zvinhu zvaMwari zviri triki pakuti izvo, pandaiverenga imwe vhesi iri kuna Isaiah ndopandakafunga kuti Mwari hazvina basa kukora kwechinhu, hazvina basa kuwanda kwemari yako, hazvina basa kuti pamwe wapa salary yese. It's not a matter ekuti wapa salary yese kana kuti wapa mari yese yanga unayo, kana kuti wazodai zvese, kana kuti wazopedza svondo yese uchienda kuchechi, kana kuti ndiwe wega uri kuimba or whatever, it's not about the quantity of things but the heart. So Isaiah 1, Mwari vanotaura nemuromo waIsaiah kuti pavhesi 11 panoti hanzi, to what purpose is the multitude of your sacrifice to me, says the Lord. I have had enough of burnt offerings, of rams and fat of fat cattle. Imagine vatoti hanzi fat kuti vaneta nazvo, zvakakora zvachizvo vaneta nazvo. Because isinokoshesa kuwanda kwemari, quality yezvinhu, ndada kuendesa, ndazoendesa mota benzi, mota expensive yandatenga ndazopa pastor. Motive yako yekuvapa ndeyei? Is it because unoda kuti vanhu vazive ugofamba mbiri kuti akapa mufundisi mota benzi mbishi chaiyo chaiyo? But imbishi, but what is your motive? Mwari vanoverenga mwoyo vadikani. Ndochine chinotyisa chatofana kutya kurangarira izvozvo kuti Mwari vanoverenga mwoyo. Vanhu vakatikomberedza ndikati havana basa, is the wrong way to use. Ndikati the right way ndizvekuti havasiri vane denga redu, havasiri vane denga rako munhu. Denga rako rinobva kuna Mwari. Mwari ndovanodetermine where you are going after. What's gonna be your end? Nemabasa wakaita, mabasa ako achanoverengwa mabasa esaya. Kwete kuti hanzi havaverenge nekuti hanzi vanhu vangani vakasumudza maoko, vanhu vangani vakaomberera pawakaimba,
vanhu vangani vakachema pawakaimba, vanhu vangani vakazodai pawakadai kana kuti pawakanamata zvinhu zvingani, vanhu vangani vakarapa. Jesu vakatotaura kuti hanzi muchauya muchiti hanzi tainamata wani tichibudisa madhimoni. Saka zvekunamata muchibudisa madhimoni hazvishamise kuna Mwari. Zvinoshamisa mwoyo womunhu kuna Mwari. Vanotarisa mwoyo, pakamira mwoyo, kuti mwoyo wako uri papi. Zvakafanana netomboti baba vemba zvezvi. Pamwe vane mazimari akawanda, like he is just rich. Vanenge vachingospoila vana vavo mari, mhenu, jawi. Vanoshopa kwavanoda, hapana kana limitation. Vachingowapa mari pavada, vachivapa mari pavada. But baba vai vakashaya nguva nemudzimai wavo nevana vavo. Patova neproblem, patova nechirwere apo, patova nedambudziko. Kuti kune mamarriage akapesana, like kuti people divorce because nekuda kuti hapana bond, hapana connection. Anenge achingotengerwa magifts. Zvinobatsira izvo magifts kana usingaratidzwe rudo pasina bond. naMwari. Imagine kuti munhu kana achibatikana zvakadaro, ko Mwari vakapa mwana wavo nemwoyo wese, kuti he sacrificed for us. God gave his best, only begotten son, the Bible rinodaro. Kuti isu tive neupenyu. Saka it's not something chekutamba nacho, vadikana. Ngatikoshesei ukama hwedu naMwari. Hwakakosha zvakanyanya ukama naMwari. Ndo zvakakosha kupfuura kuonekwa kuti muzita rako riri mubhuku here rekuchechi. Mufundisi wazondiona here kuti vazive here kuti ndini ndadai. Kuti pava pasina chakati muchechi ndini ndazoti. Hazvina kana basa izvozvo kuna Mwari. Your heart vadikani, ndo wakakosha pamberi paMwari. Just think of it kuti kana munhu achibatikana nekuiginowewa. What more our Father who has sacrificed himself is like, unoziva pane shoko rinotaura hanzi he himself, he carried our sorrows. He himself, God, Jesus is God. Kana mavusingazvizivi. Saka he himself carried. So you can't ignore that. Haufaniri kukoshesa munhu kupfuura Mwari vadikani. Mwari ndo vakakosha. Itira zvibayiro zvako zverumbidzo, zvekunamata, zvekupa, uchiziva uri kuitira. Ziva kuti ndiani ari kuzvigamuchira. Kwazvazoenda physical hazvina basa izvo. But wako wapa sei? Wapa wakamira papi? Wapa uchikomplaina here? Wapa uine motive here kuti havachandiona kuchechi. Ndoda kutopa kunobvisa million. Sara kuchadaizirwa vanhu vanondiziva. Hazvina kana basa izvozvo. Saka kunamata handingamboti kwakaoma, but kuri tricky pakuti kunoda kuteerera Mwari uye kuteerera kuti shoko raMwari rinoti, kwete kufambiswa kana kuti kudhiraivhwa nevanhu, maopinions evanhu, maonero evanhu, kana kupururudza kwevanhu. It's nice kuombererwa nekupururudzirwa, but panofanira kuita balance. Kutiombererwa but kwese kuna Mwariwo ngavaomberewo nengirozi dzavo. Pano pasi vakaombera is good. Ko kudenga vari kuombera wewe. Kudenga vari kupururudza. Ndo zvakakosha kupfuura zvinhu zvese. Mwari vanotida zvikuru vadikani. Bhaibheri rinotaura kuti hanzi God so loved the world that he gave his only begotten son. Zvanambodzokura zvezve kuti kudiwa ukaita seiko, kuzvipira iwo, Saka ngatigadzirisei upenyu hwedu, ngatigadzirisei panzvimbo dzatakamira. Kana tichipa, ngatizivei kuti ngatipe nemwoyo. Ziva kuti mwoyo wako wakamira panzvimbo yakanaka. Kwete kupa zvine motives kana kupa zvine wakateya kuti ndapakaini. Saka vanofanira kunipa chigaro muchechi. Saka ndizvozvo.
Ameloti vamwe vangu vane chii chekusheya nhasi? Amen. Ndatotendeuka ini. Kutoti Mwari ndiregererei chokwadi, kuda pane kupa kwandakapa kune manyawi kana kune kuonererwa kana kuti mugove wangu ndigozowana mufunge. Dzimwe dzenguva unogona kupapa mumwoyo wako, unogona kuzotanga kunge uchifunga zvamunofunga, kuti pamwe dai vanhu vaziva kuti ndo zvandaita sezvataurwa kuti unochida kuti kana pane pakashoteredza kuti dai pazikanwa kuti ndini ndazovhara buri riya pachechi apa. Saka chinotyisa ndechekuti Mwari ka vanonzwa pfungwa dzedu kunyange isusu tikasazodzitaura kunze, but ivo vanoziva zvatinopfunga. Nepaimba vanoti hanzi ndinoziva zvaunoda even before wakumbira. Saka kureva kuti hapana chakavanzika pamberi paMwari. Ndatendeuka ini, Mwari ndiregerere ishuwa, mubayiro wangu ndouda. But anyway, toda kuti tingotenda tichipfuurira pamberi. Nyaya yandoda kutaurawo yakada kuva simila ine chekuita nekupa ikokuko, inobva kubhuku raEzra chapter 3. I'm just going to touch a little bit on that, Ezra chapter 3 nechapter 4. Saka yakandiitirawo zvakanaka. Ukada kutarisa vana veIsraeri vanga vari kuLebanon, vanga vari muLebanon, handiti vanga vakabatwa muutapwa. Saka Mwari vanozovabatsira kuti vazogona kuti vavake temberi through King Cyrus wekuPersia akanga achitonga panguva iyoyo. Saka vari pamazuva ivawo ukaona panonzi vanhu vakatanga kupira zvipiriso kuna Mwari, hanzi nenguva yanga yakatarwa naMozisi, like they were doing it religiously. Kune vanga vari willing, pandinonyanyoda ndepai panonzi to those that were willing to give free offering, vauya vachipa. Nyaya free offering is very important. Zvafana nepai panonzi uyai tiuye neoffering tipe kuna She paye kuchechi. We take it for granted, but ukada kuzofunga sezvataura naSidhori, hanzi it's what the heart is giving, what is most important, kuti mwoyo uri kupa nemwoyo here, nokuti Mwari vanotasa mwoyo. Ndosaka pai shirikadzi yaikupa coin inozonzi ndo yapa kudarikidza, because that was all she had. But isusu ukada kuona kuti tava nekatsika kekujairira kekuti ndine 10 rand ndingoisawo ka 10 rand handizorambi ndakagara pasi yuno. Vanhu pavanofamba especially kuya kumachechi anosumuka kuti utoenda kunonopa offering yako, at least panofamba bhasiketi mumachechi anofamba bhasiketi ayari nani, unongokanda upuwa maukandi. But ekusumuka aya anotikonzeresera, because unozopedzera kuti handikasasumuka ndikaonekwa kuti handina kusumuka hazvizomire mushe. So dai Mwari vangotibatsira apa panonzi hanzi vakauya nezvose zvavo zvavanga vanazvo. Unozonzwawo kuti vaipa handiti maband offerings nechi zvese zvaidiwa. And then unozoona zvakunzi vakatanga kuunza what they had. They started bringing money, they started bringing oil, they started bringing silver. So kana usina mari, kana usina mari yekuti ugone kutadzira Mwari nekuvapa 5 rand kana 2 rand, iwo uchiziva kuti panze apo tozokona wapa maputi paipai unenge wanayo kutenga maputi nemajigizi nemathings nechichi zvinechitengeswa pasi paipai. Zviri nani kuti utore something chakakosha kana mumba kwako chaiko, unogona kutora kana ipeya yebhutsu ichakanaka kana inyowani isati yapfekwa chaiyo kuti Mwari handina, but I honestly want to give to you. Wenda unonopa for offering kuimba yaMwari, because what God is looking for is the heart. Kana uri kupa that 5 rand and that is all you have and you are giving it wholehearted, aiwa hapana chakaipa. But nyaya iripo ndeyekuti uri kupa nemwoyo here. Hausi kupira kuti nditi ndiri kusara ndakagara here. Hausi kungopira kuti ndinzi ndasumuka here kuti ndinzi ndanopa. Saka Mwari ngavangotibatsira kuti tigone kunzwisisa nyaya yeoffering, yekunza offering kuimba yaMwari, kuti yakakosha zvikuru kuti tiunze offering kuimba yaMwari. And like I was saying, kuti you can give anything that you have. It doesn't have to be money.
because pamwe pane munhu ari kutori nenid yethat bhutsu dzikazo auctionwa kuchechi kana whatever it is, zvinoburitsa zvinoburitsa mari iri nani. Maauction ekuchechi anounza mari iri nani than pamwe inotengeswa mumasitoro. Because pane vanhu vane mwoyo kuda kusevha Mwari and they pay more because vanenge vachingoti kusevha mimba yeMwari. So panozondifadza futi ndepekuti vazotanga manje vazotsikira like vateya nheyo dzetemberi. Vanozonge vateya nheyo dzetemberi vakuchitanga kuvaka chechi. After vaita izvozvo zvinonzi, and when the builders laid the foundation of the temple of the Lord, they set the priests in their apparel with trumpets, and the Levites and the sons of Asaph with cymbals, to praise the Lord after the ordinance of David, king of Israel. So temberi, main purpose yetemberi ndeyekurumbidza Mwari. Ndo chinovakirwa temberi, ndo chinogadzikirwa even matinoenda wherever we go tinonamatira kana tinonamatira mahoo kana chii, but the main agenda iri behind all those things is to worship God. Iungano dzaJesu. Saka dai Mwari vangotibatsira kuti that we don't make these gatherings for ourselves. Tisazitora isusu titi hai nguva yedu yekumbosocializa, inguva yedu yekumboonana, inguva yedu yekumbodii, because zvinonzi vaprista akapfeka nguo dzavo. So I want to believe kuti nguo dzavakapfeka vakapfeka nguo dzepamuviri as well as nguo dzaiexpectwa kuna priest dzemwoyo. Amen. Nekuti ukada kutarisa kuOld Testament kuya before Christ, zvinonzi kana wanga une mwoyo usina zvako zina kumira mushe, waiti ukapinda muhall of holies waisingadzoki, waitosungirirwa. So I want to understand kuti vainge vapfeka nguo even dzemwoyo dzekuchenesa mwoyo yavo, zvekudzinatsa kukumbira kuregerera Mwari, ndibatsirei Mwari chii, nekuzvishongedza zvakare kunze. So dai Mwari vatibatsira inotaziva kuti kana tichienda kuimba yekurumbidza, kana tiri kuita zvinhu zvaMwari, it's all about the heart. Mwoyo yedu ngaitange first kunhanhira kuenda and then our bodies dzofambirana nemwoyo yedu, tive takachena. Kana takachena, pane anozoimba uye anoti hanzi kana kuri kuchena chenerai Jesu, musachenera kuti ndichanoonekwa ndine dzekuteki, ndichanoonekwa ndine dzakabva Dubai, ndichanoonekwa ndine dzakadai, tenda tinorumbidza Mwari. So hanzi vanobata matamborina, vanobata chii vachirumbidza, but pane panozopedzera panozonzi hanzi paive nevakuru, hanzi many of the priests and Levites and chief of the fathers, who were ancient men that had seen the first house when the foundation of this house was laid before their eyes, wept with a loud voice. Vaive vatana vaive vakazoona nheyo dzetemberizve dzadzikirwa pasi, hanzi vakachema. Izvi zvandikandiitira zvakanaka kuti vaichema kufara kuti Mwari, tane umwe mukanazve wekurumbidza, takuvakiraizve temberi yekuti mugare, because temberi yanga iri nzvimbo inogara Mwari, yaisangova nzvimbo nje. It was a place where the presence of God was. Zvekuti maiti kana masvika panzvimbo idzo dzaive nzvimbo tsvene inoyera. Saka ndaitwa zvakanaka nekuti let's just go back to that first love. Vakuru havaida Mwari. Ndofunga mazuva ese pavaigara mweya vekuti hei Mwari tichazoti riniko, uvepo hwenyu uchazogara nesu zvakare rini. Vaidokwairi kugara vari in the presence of the Lord. So pazvakazozadzikiswa, mwoyo yavo yakadumbirwa, vakatanga kuchema vachirumbidza Mwari. Saka dai Mwari vatibatsira kuti mwoyo yedu ngaidumbirwe nekutsvaga uvepo hwaMwari, kugara muvazhe dzaJesu, kushuwira kuti presence yaMwari igare iri patiri nguva dzose, zvekuti unoti ukanzwa Mwari so mwoyo wako unonzwa uchinzwa kuchema, noti uchiti zvakati, but uchiona kunaka nekuona nezviri kuitwa naMwari muupenyu hwako, kuti kana pasina presence yenyu hapana zviripo. David paya anozoti Jesu, hanzi mweya mutsvene, do not take away your presence from me. Nekuti hakuna chimwe vadikani chinonakidza pakunamata, hakuna chimwe chatingatsvaga kunze kwe-the presence of God. Because presence iyi kana iripo zvinonzi zvisakarurama zvinosuduruka. Presence
Chipo, hanzi pane kusunungurwa, there is liberty in the presence of the Lord. Saka Mwari dai vatibatsira taramba tidokwaira tichitsvaka Mwari kuti Mwari garai muri patiri, ngatigadzirisei temberi yedu iyi igare yakadzikirwa pasi. Mwari vasamboshaya pekugara, vasamboshaya zvinondosvika seiko pana uyu haapo, kana pakasviba kana pakadii. Let's continuously ask for forgiveness from the Lord, seek his presence, tigare tingozvitsanangura all the time Mwari vachitiitira zvanaka. So that is what I had to share with you guys, kuti Mwari ngavangotibatsira. And tikazoenda pana 4, I'm just going to chat a little bit on that. Tikazoenda pana 4 vanotaura nezve vaive maenemies anga akavakomberedza akauya achida kuvabatsira kuvaka temberi, but vanoti aiwa isi hatidi kubatsirwa kuvaka temberi yedu nemi, tichazvivakira temberi yaishe wedu tega. So ipapo Mwari ngavangotipa that discernment spirit kuti at times kune dzimwe shamwari dzaunofunga kuti ishamwari dzinogona kuda kuuya muupenyu hwako, but dzisiri shamwari. Ukazoverenga mberi uko unonzwa kuti vanhu ivavo vanozonyora tsamba, vanotobhadhara, hanzi they were paying advisors kuti vauye vazodzikisira vanhu vari kuvaka temberi kuti isavakwe. So vakaipa akaona kuti uyu munhu anogara ari pavazhe dzaJehovha, vanogara vachitsvaka all the time kuti okuwisira sei udzokere kumashure, usagare uri pavazhe dzaJehovha. So dai Mwari vangotibatsira kuti mwoyo yedu ingodokwairira kururama, kugara iri muvazhe dzavo at all times. Muzita raJesu, amen. Wow. Amen. Toda kungotenda Mwari. Vasikana mataura shuwa, mataura chaizvo chaizvo. Again, ndingowedzerawo zvishoma. Toda kungotaura kuna Luke chapter 10. Vadzidzi vaJesu time iyoyo vanga vari 70. Saka vakapuhwa simba naJesu, ndobva vanzi imboendai muguta munoparidza shoko raMwari nokudii nokuporesa vanorwara. Ndobva vaenda nehu70 hwavo nokuwanda kwavo kwavakaita. Vaenda ikoko ndobva vakanotanga kuparidza shoko raMwari vachinamata, mweya Chenai ichibuda, madhimoni achienda chichi. Saka vadzoka manje vakanga vachifara zvigo zvakanyanya. Zvikanzi Jesu, ndikutoona vachitomhanya vachiti Jesu, mweya Chenai yenga ichitodedera patatichiparidza nokunamata. Zvikanzi izvoni naJesu ichokwadi. Satani ndamuona achidonha semheni, ende ndakakupai simba rekutsika nyoka nezvinyavada nei. Zvikanzi asi, ndakambotaura futi imwe time ndikati chinonzi asi, but inenge yaita kunge yavhara zvimwe zvese zvambotaurwa izvo. Zvikanzi asi, farai kana mazita enyu akanyorwa kudenga. Vasikana, zvamataura zvese zvikaizi hazvandiitira zvakanaka mani. Ndikati zveshuwa unogona kupa zvambotaurwa naChenai kuti unogona kupa uchiti vanhu vandione, kana pane pashota paya vazvizive kuti ndindapedza, ndindazopedzisa. Zita rakanyorwa here? Kune mabhuku anonyorwa mazita edu. Kune mabhuku anonyorwa zvatakaita. Zvese zvamambotaura vasikana izvi vakomana zvandiita zvakanaka wedu. Zvishuwa ungaita zvokupfeka hanzi hembe dzekuteki kuita sei but takanyanyokosha. Zita rakanyorwa here vadikana? Ririmo here mubhuku reupenyu? Nokuti Mwari vachanosvikongovhomora fairo rako. Ririmo here zita? Pane vanotomboimba hanzi rakanyorwa ikadzimwa. Rakadzimirwei? Manyawi amambotaura yaya ndiwo anodzimisa bhuku. Waipa nemanyawi, waipa nokuonererwa, zvisingambobvi pakadzikadzika pemwoyo. Uzandaitiwa zvakanaka zvotaurwa naChenai kuti kana usina chokupa, tora bhutsu uende nayo. Kuna asitori naizvozvo. Ukuchechi vanosvikongoti tiri kuita mari yakati. Uyu zvezvanakira chechi zvonakira umwe munhu anga asinawo. Bhutsu dzinoita mheno 70 pairs munhu one. Saka hanzi izvoni vasikana mataura zvandinakidza kuti ndoramba chingodzoka nokuti ndaitirwa zvakanaka handidi kunyepa. Saka izvozvo zvachona izvozvo wazviita nemweya waMwari here? Wazviita zvokuti Mwari vanotarisa bhuku woona zita rako ririmo here?
kune kumhanya muchechi, kumhanya kuita zvese izvozvo zvokuda kuonerwa, zvimwe zvokuda kutsvaga zvigaro zvokuita sei, but zita risimo hazvibatsiri, hazvitombobatsiri. Saka vadzidzi vakauya vachimhanya. Jesu vakati no, hold on guys, maita sei vataura zvanzi chakakosha mazita enyu arimo here mubhuku reupenyu? Ndovhati no. Saka muza Judhasi aitopo, hati mukuzvasikana, aitopo Judhasi, pamwe ndiye mumwe akatotera wachimhanyisa, aitopo Judhasi. Akazopandukira Jesu, taura in Jesus name, mwechera go zvese, but zita rako ririmo here? Zvese vana vachema, vamwe echona yachema ririmo here? Maparidza zvataurwa ndiDoreen handisezi, atanzoni vamwe vachitoparidza, vamwe vachichema, mweya echona achiita sei, vachitarisirwa kuti mweya mutsvene wafamba. Zita ririmo here? Kana mapedza kuparidza ipapa, zita renyu ririmo here vakuru? Nokuti kutaura chokwadi chinoendesa kudenga munhu ndiye anoziva. Ndizvangu vanhu vachema zvavo, but pane pada kumbogadziriswa. Apa ndinge ndazviita nemanyemo, apa ndinge ndazviita nokuti ndakujairira. Kune mazita ari mumabhuku vichanofurwa chitarisa. Zvamaita nemwoyo wese here? Kana zvaida zvokuonererwa, kana zvaida zvokuziva kuti ndimi muna mabhenzi, ndimi mune maameni majiti akazouya zvino izvi, ndimi zvese izvozvo zvaivo zviri zvemanyawi, mubhuku hamuna cheni. Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha. Kana toita nemwoyo wedu wese tichirevesa, tichiziva kuti kune mabhuku achanyorwa mazita edu eupenyu husingaperi. Tongotenda Mwari, ndaitirwa zvakanaka. Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha. Kana topa, ngatipe nemwoyo wese. Kana hatisina, ngatipewo zvatinazvo zvinobatsira vamwewo, tichingoita zvakanaka. Ndozvandanga ndinazvo manherano. Ndachingowedzera pane zvamataura, because ndingadai ndatorega kutaura, because mataura zvine udzamu asikana. Tongotenda Mwari. Gatisvike patinonamata, Mwari vachingotiwanirawo nyasha. Toda kukutendai Mwari vakatendeka nokururama. Toda kukutendai mutsvene wevasvene. Neshoko ranga riri pakati pedu zuva ranhasi, ngekuti kana topai imi tichirevesa, baba vangu tirege kuita mweya wekunyengera, kana kuda kuita zvokuonererwa, kuti vanhu vazvizive kuti kana yari mari ndinayo, kana kuti mota ndinadzo, kana kungomhanya kuda kungovhara vamwe. Tinoramba mweya iwoyo. Mwari vekudenga tiwanirewo nyasha, kuti kana taakupa tikupei nemwoyo wese, zvinozosvika zvichikunhuwirai zvakanaka kwamuri. Baba vangu dangokutendai nezvataurwa naChenai, kuti pane vaitorwadziwa nemwoyo pavaivaka vachivakira imba yenyu Mwari, pavaida kubatsirwa vakati aiwa siyai tinoita tega. Nanamata kune mimega mutsvene wangu, kuti tigoneseiwo kana taakuita zvinhu mumba menyu Mwari, ngatiite nemwoyo unorevesa, ngatiite nemwoyo wakaperera, tiziva kuti tiri kuitira baba vedu. Ndangokutendai manherano Mwari, ndangokukuzai Mwaba. Kune mumwe anga asingatombozivi, achifunga kuti anenge asina kuzviudzwa, asina kuziva, anongoita zvimwe zvokuda kuonererwa zviyazve, asi kana kungoti gaingosumukawo iye asina chaainacho. Mwari vekudenga tiwanirewo nyasha, tigone kupa. Shoko renyu rinototi tisauye kumba kwenyu tisina chinhu, asi tiwane chatinouya nacho kwamuri. Ndakunamata inongokutendai Mwari, tizive zvekuti mazita anonyorwa mumabhuku, zvotinoita zvese zvina manyawi anodzimwa. Ndanamata kune mimega makatendeka, maita yenyu Mwari vekudenga, maita yenyu Mwari venyasha zhinji, mberi yose noumambo tinozvidzosera kwamuri. Tibatsirei Mwari wamasimba ose, tibatsirei nevari kunze ngavabatsirikane, nesuwo tibatsirikane Mwari vekudenga, maita yenyu baba vedu, muzita nemuropa raJesu vedu vanoshamisa. Amen. Toda kungotendawo manherano nenguva yatinayo, kuti Mwari vedu vatiwanirewo nyasha. Kana taakuita zvinhu zvaMwari, ngatiitei nemwoyo, ngatiitei tichirevesa. Zvemanyawi ngatisiyane nazvo, asi tiitei tichirevesa, nokuti tei tichitira baba vedu. Tangokutendai vadikani nenguva yatinayo. Tinozoonana musi weThursday kana Jesu vedu vasina kudzoka. Amen. Amen.